icho zviriko futi muri kuona manje kule mani Reggae mapindira manje mfe yapindira weshende yekuforeni takaenda wagwani kule mani. Bo Chikombera, I'm fine. Can we go home now? I want to rest, Sha. Oh my god, the flight was so long. 22 hours dzese ndakagara mundege. I am now exhausted. Kule mani handimbofa ndakakubhaiza inini kudheni ndinoenda ka asika ndichangoti nonokei mbijana maiziya ndimi wananzvadzi yamhomuzi wangu yasara kaichiri kurarwa maiziya vamwe wese akafa kare saka muda kuti madanho acho ndimaitire kupi. Nhai Chikombera, apa uri kuda kumboita madanho ei chaizvo? Handiti munhu ndewekutanga wasvika wokumba ozorora here, then zvinoteera ozozoonekwa. Can't you see that I am tired? Handiti muri kutora kuti nyaya dzedu hadzisi kupindirana kule mani, dziri kutorasana zvachose. Imi muri kudhonzera kwenyu kumbare kumajubheki uko, ini ndiri kudhonzera kwangu kuboka uko, saka hazvimbofa zvakabatana izvi. Ngatiite zvinhu zvedu 1-1 kule mani Reggae, saka wagwani chikule kule. Nope, it's fine. It's fine. Kungoti zvinhu zvese kunokuka zvinenge zviri very slow and boring. Maroads enyu aya obva ati mapotholes. So uri kukwanisa kudhiraivha sei apa nhai muzukuru? Kule mani ndakachimaster chigame chedriving ichi. Last year ndakatombonoskidha kane maouteza kuDonbrook uko. Ndakapedza kule mani. Dzakamboita seko idzo rodi dzekuAustralia kule mani. Uko? Rodi dzakagadzirwazve. Unogona kuona 14 dzinenge dzichienda one way. It's just magical. Unoziva here kuti mumakuva ekuAustralia unowana free wifi, mutoilet ukapindamo uchibuda so pamusuwo unowana paine free coffee nemamufins acho. Ukakwira bhazi so unogona kuwana every seat pakaiswa mafree earphones ka ekuti unotoisawo wofamba uchizvinakidzirwawo hako, kwete zvekuno nemana Chikombera nemazino asingakweshwa aya. Kule mani indava kane muchida kugara masini sina kana basa rese mikule mani. Muri kuona kule mani mazuva ndaishamira ngoma yayeka ndiwa ndakanga ndakatindwara mazino angu aya, otherwise kudhara ikoko kule mani. Ini ndiri hondo kondo, ndiri shiri yehondo kule mani, ndiri ngwele mulonyeni inini. Ndiani muharari muno masatambuya kakudheni kwairi mani achiti ari kukumbira kuya kusleep off. Takaipfuura iGermany kudhara futi ikoko oneka kule mani. Ndira kudarika kane padheni paking mani wandoda kumbonoona apa kapo. Tobva tabaya zvedu padheni munozorora maiziya. Okay Chikombera, be fast please. I want to rest. Wanzwa? Kosele hapasi pajobheki kapa munoenda kunoita basa rekunonhonga magrapes. Uku kuchando mfana wangu. Iwe indava kano chida kuseza getewe futseki mani mfana kule mani. Futseki wazvinzwaka pandaivhara munyondo kumaprazi kukapa uko waukanganwa kuti ndaikutumira bundex here Okay, kona unoona mudhara wacho waruda kuonaka, but please ukasike Sha. Zviriko futi kule mani. Musazodhibhaka kundidirira futenga ndaumbodira weti ini mukatumu. Avo madoko wanavo regedza nditopaka kapasaiti perodi panapo. Yesaya Sauro, watagwani. Kingman wedemse. Mukita seiko kuleva Sauro. Bo madoko wani urikuita sei, urikuwini here chamama? Obviously Sauro, tagara togwina wini zvekudaro. Usadhibheka kuti tisatimiswe zvichigatsa-gatsa. Siye mwana aende Kingman. Ukunzwa mfana wangu? Chikombera, kasika katiende tinoona kamudhara wacho wawati ukuda kuona. Small boy, uri boy here? Mfana wewe ndakuziva kaiwe. Ndiwe mwana wasamutoko ka? Uzoyakumba ukuka ukundavhura suitcase yangu ka. Chakupa I think mune maAustralian Zepnex arimo imomo. Saka muri kuseka chiipa papa. Kule mwana waSauro munoona sanodya maZepnex ndiani panapa mudhara. Saka makandifa zvekudaro ka imimi. Mudhara ndikutochema nedry mouth. Imakuntora zvemaZepnex. MaZepnex mbuya vani vavo. Asiye mwana aende Reggae mani. Ukunzwa mfana wangu? Oh my god. Naiwe mfana iwe. Munhu wandakanoona zuro uno abva kubarwa ndiwo wakundita mfana wako manje. Unakwana wanzwaka iwe Chikombera. Hande tione tinoona munhu wako. I want to go home and rest in. Mikule mani munoda kuona munhu akareba unge Joina City here mimi. Handiti munhu wandoda kuona ndimadoko wani wakamira apa ndosaka ndapaka panapa. Indava kani mimi. Like really Chikombera? Madoko wani ndo striker ndo gunman wangu kana mazogara pamasini angu kule mani. Handiti muri kuona pikira tarora ndakakutumirai muri kuforeign area. Ndimadoko wanika vakanga vafambira nyaya dzacho. Kule hako kai tingaone ngudzu jemaninisa mima kunondi napa munzwawa. Sauro wedemse miyuti. Ayo madoko wani handisi yuti mani rako inini. Okay, uri kuona kule mani vangu avakawa. Vari kuda kuti vasotereka wani muzukuru waiziva. Mukoma. Yes. Ndo location yacho yoyo, please uye munditoreka. Ndanga ndatorwa kani benzi mwana wasitembeni manje ndanzwa kutenderedzwa Epworth yese taipedza iyi. Right now apa kakapa nekamwe kakomana so kadikidiki kane face yechikuru. Hanzi madoko wani. This is nonsense man. Madoko wani kuita sei kwacho? Kule mani futi. Okay, hande kwacho.
madokwani ka ndagedza nditi bvire. eish hama wambi apa nanda kutoti marombe auya ega handwaezva. Yesaya yapindira wereshende ngwele mulonyeni kufukafa kufakana kufenda. Inini manje ndirikwa handiti ndakakuudza here kuti ndiri milioneya ende mamiriyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume ndauya nenhau yangu iri siriyasi ka tisu mabrand ambassador manyama kune vanoda kuitirwa maport clearance ka ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka tisu tine chimuti mazuwano maiziya. We do port clearance ka yemanormal load ka nemaabnormal load. Clear ka tinobva tatransporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka tine maajenda ari kuDurban nekubhera ikoko ka handiti ka inzwai nini vabereki masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaiudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka aiwa munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika batai mukoma wangu mautoka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pascreen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu ingoendai ka pamaofisi edu isusu ka panhamba 69 Enterprise Road muHarare umu vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handiti ka ehezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya